okay. Kukuti na ofa. Still is usual. Said to Budiki ofa. Ko. Kwanta titiri kuronga round rekuti mpire kukenuva chichi. Ah, kutini rudi bati vane chimwe chiuyu chishizi chawakabura here. Chekubere dzina chituko hoso chiziva here. Chaifamba na mumzi yeye kutengesa mauyu masau yeye. Oraiti. Ya ndachiziva mana. Ndochava kusvera vakatinya ichocho. Dzare vangu vanozombofunga une pasi pemuswe tai tai. Mawambi, pakuna diwa zvetu. Zvatione kuti vanopindira here. Maybe vakanda message WhatsApp ame. Kuyo uganizuru haufa yu, anitakati round rimuna nkopa chichii kuzitiperele, yu zero. Aiwe, nizuru nendeka zitinya padini mfiso. Muda ublitere mdara, muda utsuka tsuka unge mabebele mazitinya. Ah, watanga, watanga uketa momzi yangu haipoka mazano, saka ntinde nchiro waruwa mapozi chichii. Kuyo, nizuru zweka zutambika maneru chichii. Ah, mdara wangu zuru chichida, nakachi gazira size mfiso wangu. Waida si. Ruketa ndakatura chipoto changu chacha chesuva jaji aka. Ndoba ndabika chijem changu chihafu chakazara so. Ndoba ndachititani chichisa paside ka. Ndoba ndatura zvimo onion nezvimatomatis zviya zvinotengeswa na my Jefferson wewe pakona wewe. Ndoba ndachititata mpoto dai so. Ah ndara ndakafreya demba kusvara tsinzina pezo ana. Ndakarifila. Warifila? Ofa chizime uredi. Ah ndakarifila one kwadza. Ah mbezo wangu. One kwadza. Uyu ndakatodada ndobva ndavhara door paya nema window chichi ndichitira zvima predators kaunongozova disco disco show ndi. Jamani, jamani. Ndobva ndachitipamu plate kudai uso. Ah demba ungari pagure we. Ndakamira mpoto mbezo wangu ndichitora poto nayo pasofa. Ah papa. Jamani ndati ndichiseva demba ndichisa muromo so. Aiwe demba raipinda richisaluta richida kupinda rakavhara wanziso. Kwaiwa kadii kubudikira ngoti ndengo kuti wodhaka mufesi wako. Kubudikira? Kubudikira sei nedzara rako riya. Serious ero zomborova. Serious. Serious. Madhara iriyo. Ah ungati rakatotsamwira chikafu kuti shoma padini. Iwe ndioti watanga kuiva. Watanga. Arangambo tadzika uvura ziso iyo zvinodzura kamfeso wangu. Plus Gaia's banner rako iri zitawo iri. Ah, rato vakana ne 2 weeks richingodya kapa then pangu. 2 yo ruzi kuti chi. Ringatadza sei kuuya kuti ndinoziva kuti nezuro ndakarova ni. Nezuro. Nezuro. Ava iwe handakaona banner rako richiti burirera rinotenga rezvima chicken katsi zvepasaidi. Chicken. Chicken. Chikaya mrida sengenduta ora ngoda seko ndara ndara ndakatorwa tomonyongo nezuro ichitaura izvi tomonyongo tomonyongo ndeibi manje ndare ndara ndarwa sadza nemupenzi nezuro aje aje makarova kuti nebunda nezuro ufana nyina ndara ndara saka masiyane iko nemombe dziri mupadoki ndara ndara ndakwara green yega yega mudumbu green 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 yega yega Tiburari arakati chinozuva idumbuka. Kuti tadzwa chisa kamwe muchitongo dai dai kuma baby mune ma green mudumbu. Vana vanga vasingaziva izvi. Musadero. So kuti asi regakani kuti tata ndibobudikira nekubhucha kwaiza. Because dharira ndidi ngoseta plan ya manero. I know to mirror mukomana tione kuti kwakenuva. Oh mauda tondorwa chisa pabudi. Yeah ndoda tono ndoda nadzo dzirova chai kuti kuzvikuti ah ndoda ndotorarira nhasi hapana. Ah usadero. Hapana hapana. Ah ndogona ngozoya padzi ndogona ngokuitira plan ndogokuodza mutsa. Ndazoya nezibana rako because bana rako rera kutoda ka plate yete vaiza. Rera kudatita 50-50 neni kuti asenge uri. Apa ndiri pabudi basi. Ah manje ndoda nozvikuadza nhasi. Hey, I don't know what's going on. Throw a 10-0. I don't know what's going on. Yeah, I'll make it Tori Manzimba. Yeah, Tori Manzimba. I'll make it Tori Manzimba. Yeah, Tori Manzimba. I'll make it Tori Manzimba. Tori Manzimba. Yeah, I'll make it Tori Manzimba.